Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. I'm back Ngemsana. Meanwhile, Advocate Thabani Mpofu, a prominent lawyer, has written to the Zimbabwe Electoral Commission ZEC chairperson Priscilla Chigumba, bringing to her attention the recent remarks by Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselmo Sanyatwe, saying voters will be subjected to command voting and ZANU-PF will remain in power forever, whether people like it or not. Mpofu says the statements are unconstitutional and therefore Chigumba, if she agrees, must reject them as they publicly undermine the credibility of the election processes and the people's popular will. Mpofu arikunyora tsamba achinyorera kuna vachigumba ndo vanoita ndo mukuru wezeki vanoona nezvekuitwa kwema-elections muZimbabwe. So panapa akutaura kuti vachigumba vanofanirwa kubudikira vachirambirana kana kuti vachipikisanawo nemashoko akabva kuna avo vasanyatwa vanova mukuru wemasoja. Isusu semaZimbabwenziwo tanga takamirira kuti tione kuti since vaMpofu ava vakachallenge vakati vasanyatwe ndikuwapa 7 days kuti va-withdraw statement ravo. VaZimbabwenzi vanga kamirira bhozi vanga vakati aiwa kana zvakangodaro ipapo takutoona kuti takutoendesana kumatare takuzodidididi ngona tozoona kuti nyaya yacho takuenda takuendesa panext level. But panapa chinhu chatakamirira semaZimbabwenzi takamirira kuona kuti vaMpofu vakwanise kubuda vachijamuka kana vaite plan sekutaura kuti zvakaitika bhozi pavakabudikira vachitokanda challenge katikatoti chijoka chatouya bhozi maZimbabwenzi vese vakashaya zvekuita nazvo. maZimbabwenzi vakangokomenda on social media mudhara ndishosho vanozotidaro but chekunyatsoita chacho maZimbabwenzi unoona vanhu kuti vanenge vasina. So ndo nyaya inenge ichinetsa panapa guys. Saka panapa tatakamirira kuti vaMpofu vachaita sei bhozi unongoziva maZimbabwenzi ukapromisa something ukazochifufila vanotanga kujambukira futi kuti ndauchitijairira bhozi vaMpofu munhu wekuti vanenge vane bande nemaZimbabwenzi. Mudhara we2018 akamboenda akachiti the fulcrum chinchichi vakatotarisirwa akatariswa nenyika yese kunzi achawina case yema-elections zvokuti dai akawina case iyoyo salawyer nyika ingadai yakasununguka. But apa ingoriwo kasimometa kekuti ambochallenge nageneral ndokakada umirirwa kunzi vaMpofu vanokwanisa kuiwinawo here nyaya iyi. Saka ndo panapa akunyora kuna Priscilla Chigumba uyo anova mukuru wezeki. Rekeza timboona kuti amene kuti kana kuti ada kuti akaona kuti kana kuti zeki ndo iri easy kuendanisana nayo kumakoti kana kuti akaona kuti mageneral haendeseke kumakoti here mataredzi mosha. I don't know kuti akaita sei but panapa ndo tsamba yaari kuendesa panapa achiti ngavatanga ngavabudikira vachitaura vachiramba zvavataura kunzi hatisikurira nazvo. I don't know kuti zeki yacho chakwanisa kumuteerera. Mubvunzo wedu vanhu semaZimbabwe zita kuti saka zvinoshanda here naye vaMpofu ende kana akazoningira ipapo akabuda akasabudikira achirambirana nezvoitaura naningirini wacho nasanyatwe wacho muchaita sei. Ndo mashoko ari kubva kune maZimbabwenzi akawanda. Ndo nyaya ndandakakubatira mhuri yeZimbabwe wachano yenyu nhasi kusazivawo kuti imimi semaZimbabwenzi muri kuionawo sei.